fila bo Anita manje paka inini handitanda kutora Anita aramba kupedza chinhu chinene saka kubva nhasi ndikavhunzwa ini handambodanana naye ende chachiri chokwadi ukanoplaya live iyoyo unonyatsoona kuti Anita akataura kusvika apedza kuti inini naPopu we're trying to keep it professional but ndotomudana ndagara ndichimuda ndakati zi why mumusoro mangu I was like zviri kubuda here zvinezvi live ichikata tiri kutrenda ndiri kuenda kumba ndakanomamiswa nemukadzi kurohwa chaiko ndinodzosera ndakarohwa I like the way you So far, only 3 artists are relevant. Madedido, Junior Spraga, Namana Ulengende. The rest are trying. People are not even seeing that. People are not seeing. Wakawanda warufunga wati zvichachinja. Ulengenda nenga anyarara manje. Asa vastoona kuti tato mu 5th month. Zvinhu zvingori zvazviri. Poptin achitaurwa uko, Ulengenda achitaurwa uko, Tigonza achidai. Isusu chiri kuitika ndechekuti tiri kutopisa but vanhu vane zvimwe zvipisiso vanoconfirm right munhu kana uchipisa handiti chinhu chinoita kuti vanhu vabelieve kuti uyu anopisa kuconfirm vanhu vakawanda kuti uyu ari kupisa zvinhu zvake zvikudai then vanhu vakavari in control of vanhu vanokwanisa kuconfirma kupisa vanhu ivavo varida kuitwa get rid of because half of them are not even musically inclined, you know, vari kungozviitira mapeji avo. Saka what I think at the same time isusu also tinofana kuramba tiri hungry as we were before trainers, you know. Kutanda nesimba and all the other things, you know, pedza problems. Senge hangu ndikuona kuti Ulengende is working akurwisa projects akawanda zvinhu izvozvo zviri kutondi inspire futi like ndokamwe kanyaya kako like I think we just need to be working irregardless. Ngoma ini pandakaona kuti zvinoshanda ka pandakatanga kubhiliva kuti handipedzeke pandaifunga kuti ndopedzeka ndakabirwa award rekokairera nechifana chinonzi Nati-O but pandakabirwa award handina kugara ndichichema kuti ndabirwa usiku ihwoyo people did not even notice but usiku ihwoyo ndakabva ndanorekodha song inonzi Brugwa ikaramba ikamuka ichipisa mangwana ndikatotanga kuita zvelife yangu. People don't even know kuti Brugwa yakabuda after Manama Awards. So ndakatoiti ndichishaya award ndechingoti gandende kustudio ndingonovaratidza vana vakuti havandiuraye spirit. The next thing munhu esanga akuita machallenge eBrugwa. And come to think of it, no artist was using TikTok those days. No artist was using TikTok those days. Ndakapinda TikTok ndatanga kurova madance. Vana kila tiche vakatanga kutokopera madance angu. Ndati saka sei vana vachishora zvinhu ivo vachizvidawo. Can you explain to me kuti pana Nati-O you said but like what really happened? Yanga isiri duet yenyu mesere. Mkona pana Nati-O chakaitika mukoma. It was a joint. But did I do it for Nati-O? To be honest, no. Why? Because Nati-O ndandamboshanda naye akandirasisa. Ndo ndatoziva kuti munhu uyu handimunide. Why? Because inini ndanza ndambo approach Nati-O for a collaboration in life. Saka Nati-O akasvika ndichirekodha song yangu inonzi Shumba Idye Uswa. Ndobva ati song yakaipa ndiri kudawo. Ndobva ndati bra ndaidoshaya ndokukumbira sei collab because nemakomperwa ataitwa nevanhu atinoitwa ndaingofunga kuti muchinda uyu haadi kushanda neni. Ndaitarisawo energy yaindipa yekuti ndaiti ndikati Nati ndikukutsvaga. Nati-O haavhure mameseji. Nati-O akatombondibloka ndisina zvandamutadzira 2016 ukabvunza Papalodza. Papalodza vachitoona same number ndichiti Papalodza kwa Nati-O ya number dzake hadzisi kupinda. Ndikatoona kuti ndakablokerwei handina zvandaita. Pandakazopisa manje ndarovafadza mutenge. Zim Celebs ndiyakazouya akati Poptin ndoda kuti tirove collabora kona Nati-O. Ndikati uri kuona Zim Celebs murume uyu akandirasisa uyu handidi kuimba naye. Zvanzi Popilo usadaro ndewangu chichiitira inini. Ndikanyatsotaura ndikati Zim Celebs collab iri ndikuitira iwewe. You and me have a relationship. Saka kukusapota kwangu ndokwanisa kuita song inonzi Kokai. Ndobva taenda kustudio tamuka akagadzira beat tamuka achigadzira beat teva tanyora song inini ndiri munhu wemafreestyle kunyora kunondinetsa boom ndarova song ndapedza ndo pangomutwa mapatsi nati ndobva asara ndakatozopepwa na 4 am asati apedza vhesi rake maona ende ndaifunga kuti vanhu vachaonawo kuti alright song yanyorwa naPoptin ende munozviziva kuti zvakakosha mukoma kuti
song ikangonyorwa kunzi Nati O featuring Poptain haichazi yangu. Ma. Ndobva ndati Zimcelebs song iwainyorwa Nati O featuring Poptain, but song iyi ndakanyora kanzi apo Pilo sorry ndabatwa nehope ndakazenge ndarara muchirekodi. Ndati abo pakazobuda ma-awards inini ndakaona ndisiri muridzi wesong handina kuita pressure nazvo, asi ndakatoona zvichitonzi Kokai by Nati O. Handina kumboacknowledgewa, iye haana kumbondi-acknowledgeawo kuti ndakaplay a part. Chakazoita ndiboekane ndakareach out. Zimcelebs wona zvaita Nati ndobva toti Abhais akandimufondere ndimupopotere, Abhais ndisiri zva ndiri kurova good cop bad cop. Zvatoitika kaizvo, but Zimcelebs ndakakudza Nati. But try to talk to him Nati O Poptain, because I think Nati O ndononge kind like he's just a cool guy anenge ari musoft kuti ndo zvaanenge achitoita. Dai anga ari mukuga ise musina collab ngoma nemazivira munoita naye. No, I did a song na Nati O last year inonzi vamwe vanondishora. Ini nangu kutaura naye ndazama murume wayo pese before ndatanga kumucall out. I'm saying it's been 5 years. Nati O na Anita Jackson reaching out, Anita I'm sorry, Nati O ona zvikuita vanhu vari kutipesanisa. Zviko bro, tototaura totowirirana. Next thing ona Nati O achita zvaari kuita. Chakazondibowa ndandakagara namanager waRain pandaimanejwa naRain tichitotaura Nati O ndichitoti but inozati inini ndoziva masong ese aNati O by heart. I can sing lyric by lyric. It means I am a fan. He is my big brother. I love him. Rain akanditi Poptain sei iwewe paunotaura Nati O hauna zvakashata zvaunotaura. Wakambonzwa zvaanotaura pamusoro pakwe? Ndikati zvaanotaura handina hangu kena zvosereka. Zvaanotaura handina basa nazvo nokuti handisi munhu wemakuhwa. Ndinongoramba ndichitaura zvakanaka pamusoro pake nekuti inini ndinomufarira. I don't want to hate him because guy yakuti bra panorira song yekuti kana ukandichiita bebe ndokuchiitawo ndobva ndanga kuzonda kuti ndovenga here, ndoisa like here, ndoreposta, ndoshare here, ndoignore here. It's not a good feeling kufoswa kuita jealous over munhu. Maona ndakazama kuti Nati ngatisaende ruti ngatisadai. Iye munhu wekuti akataura neni. Like you talked with him like Personally, let me tell you what happened. Rain ndobva ati alright, you talk good about Nati O, let me do something. Hello Nati uri sei? Rain afonera Nati ndobva amisa paloud. Ukuita sei? Boy here. Rain asati atotaura nyaya yake. Rain uri kushanda naPoptain kayo, uri kushanda nevavengi kayo Rain. Unogara uchiita sellout. Kampani kai kayo ukaudze ndikakaona ndoda ukachikora tora mabhonzo. Hell is going to break loose. It was paloud. Achindidhisa achitaura kuti ndopenga, achitaura kuti ndine dementia. Poptain ane dementia wayo anorwadzwa nesuccess yangu. Why achirwadzwa nesuccess yangu zvakadaro? Ndoda kumumamisa, ndoda kumuita sei? Handina kupindura. zvakaitika ipapo. Zvanga zvaitika ngezvekudai so. Plot mako ane tendency yekuti inini ndikaimba kana song yeamapiano anodhisa kuti Poptain akurasika. Asi Nati O akaimba song yemapiano zonzi uyu ndiyakuenda international, ndiyakusimudzira Zimbabwe. Saka ndakaapproacha Plot mako ndikati ava mako ndokufarirai makandisimudzira kudhara you used to talk nicely pasina kase statement yenyika kuti constructive criticism. Ndakufila nge hamusi kupakura zvisiri fair nokuti muri kutora okay nespa muchizvienzanisa. Business wise you could be sued for that. Ndikunyepa. Like osaka wopapaiti kana pakabuda song yobhati song yakadhakwa then kana pakabuda Nati O but yakanaka like in the form yekuti it's a review here kana kuti it's something chekuti ipropaganda dzekuti vanhu vakanochisa kuti Poptain naNati O potential in international iripo. Handiti Poptain handizivi kuti ndine mahigher chances here, handizivi kuti Nati O ane mahigher chances here, but vana Plot mako naZimcelebs nevamwe vese they teamed up to make sure kuti narrative yekuti Nati O is international inosara ina Nati O chete. Inini mamboona vanhu vachiri kutaura kuti Poptain ari international. Hakuna ataura kudaro, vanhu vangoti Poptain akapera, Poptain zvachiye nokuda kwenarrative idzodzo. Saka chiona zvakaita Plot mako manje ndamuapproacha ndikati Plot international ini ndinoto Poptain handikunyepera indotoona kunge like utori international wakatopenga even Nati O is international akatopenga zvekutoti I feel like zvinototisa tende kumberi zvekuti macomparison like airatidzwa kunzi like they are making it personal achitwa kahobo like Saka I was not okay with it.
saka plot mako manje akanotsveyamisa relationship yangu nanati o by simply calling nati o kunoti pop tinari kurwadziwa newe. Ini ndafona kuti plot kana uruda kupusha nati chirega kundiposta, don't even talk about my music, don't talk about me, regedza, because kana usina zvakanaka zvekutaura uri kufanana nemunhu wekuti uri kuti spa yakadhakwa but okay inopisa. And if kana uri munhu ane ushingi ita izvozvo uone kuti macorporates wayo akusuwe, haana kusuwiwa nezimura here over kutaura nezvezimura, akasuwiwa. But inini akanofonera nati o akati ndinorwadziwa naye, nati o akazvitora personal ndobva atanga kundithreatena kundimamisa. Ini ndaumamisa panaenda muchikora mabhonzo. Aiyo. Ehe, it did not sit well with me, asi handina kukecha ipapo. What happened now? Ndafonera zimcelebs. In fact ndakatoti ini nati handikwanisi kugara ndichivenga mumwe wangu, ndikurangara ndakatogara padheni kuCranborn. Hello ngr, nati uri kuita sei? Boy romwe wangu zvekuti iwewe unenge uchinondithreatena wakadai zvikanzi wakazvinzwa nani? Ndobva ndati unomboziva here kuti pawakafonera Rain ndandiripo? Nati ndobva akata phone 2 minutes ndobva afona back. Pop 10 vanhu mahypocrites. Ndokunanga ndakataura zvandakataura ndine hasha, ndakatsamwa kuti zvandakanzwa ndokataura hazvisi bo, handina kufara nazvo. Ndobva ndati wakadi kundibvunza, akati aiwa yapera tiri bo. Ndandati saka no pressure. Zimcelebs ngiriri tamisa paconference call. Zimcelebs nati uyu wakambomuudza here kuti chati rake, nati achiudza Zimcelebs kuti Zimcelebs zvakwana zvekupusha chiregedza uposta. Ndoda kuburisa Mustard Seed, mapushiro ari kuita Pop 10 naAnita Jackson, mapisiro avari kuita Mustard Seed Rogan Attraction. Zimcelebs akandiratidza chat, ndinokwanisa kupupura, Imvi can be my witness. Ndobva tatoti naImvi, Zimcelebs uri kuona National Sports Stadium Dimbare Escapes zvokwanisa kutambira imomo. Chiita hongu nati asarudza ndo zvaari kufunga. Ina ndimufungire izvozvo, inga collaborate rakapisa tine song tese. Ko izvi zvaakubva kupi? Zimcelebs akati don't worry Popilo, inga tirive kugweru tese. But trust me, handina kutora mazuva ndikuona kastrategy kekunzi Zimcelebs akatanga kuita zvokuti ndiri palive so obva joina. Imimi naAnita mufanira kudanana vanhu imimi. Zimcelebs ndiri married, hazviite. Haiwa mufanira kudanana. Akatadza kuachieva that until inini naAnita tamukanzura tatoti nemani access mubrand redu zvekuti kakawanda kacho tetinite tine masongs edu atoda kupusha, but iye anouya obva asarudza yaanoti iyi ndo inodiwa nevanhu, and anoipusha zvekuti zvino overshadowa mamwe maplans edu. It's like tine shop handiti tine maproducts atoda kutengesa, but pane munhu anouya achitora maproducts edu mushop medu achinotengesera mushop make. So inini Anita Jackson nemanagement yangu taipisa, but tatisina control over our narrative and our music. Why? Because Zimcelebs would take our content achitengesa kuZimcelebs, achiita coverage achiwana, but isusu taisa benefit achatengwana imbiri. Saka takabva tati taakudzima Zimcelebs, ndobva tatanga kusaenda kuZimcelebs, career dzedu dzichifamba bo. Ndobva naAnita tazoti hande kustudio tatagadzira song inonzi More, tikanyatsa kuzinza kuti song inopisa. Then ininiwo ndiri soft, I blame myself. Mukoma Jizi ina Anita taita song, and the song itobeliva kuti yakaipa. Tiinzwei, ndobva tamupa. Tikanza hapana chinopedza kunze kungoti strategy rekuti munodanana, tikangotiona Anita munodanana, song inopisa. Maitikiro zvakaita manje ndeyekuti tatitori kumba kwa Zimcelebs. Saka ina handina kupuwa nguva yekubatanidza, handina kupuwa nguva yekuramba. Boom, relationship karumu. Zviri kunakidza 1 week 2 days. Pandanda kumba nemukadzi ndopana kakangwara kuchieta muchizi maybe it was just supposed to be communicated to your wife and it's nekudai. Exactly. But we did not, like we were just like song inopisa. Toita sei akati mungona zvanoita naJamaster pahello unonzi ani naAnita. Tikangoti vari kudanana, Jamaster naAnita vari kudanana. Ini ndakabva ndati people did not take it serious. Saka handina kumboona kunge vanhu vanga vakachazvitora serious. But pavakatora serious mukoma, ndakatanga kunotisa algorithm rangu richifavor Anita over me. How? Ndaenda kuti ndikaposta picture ndiri ndega, ndaisaita neengagement yandaita kuti ndaita 100 kana 300 plus comments. Asi ndikaposta ndina Anita
ndaiita engagement. Ndobva ndaenda kuuk ndikatanga kutoita depression ndichiti career yangu yailutwa panapa cause ndandiri brand risina scandal. Majournalist anondifarira vakauya, Sheki Timburwa akauya kwandari kustudio najournalist anonzi Tafadza Zimoyo vakati Pop10 wakanganisa career yako, inini ndiri head editor Herald, zvawaita izvi hazvina kwazviri kuenda, paucharambana naAnita uchanzi uri kuabuse girl child. Ndikati mukoma, handina kukurambirai kwandokwanisa kuita kuti ndabhaiza, but so far side randikutaridza ndira Anita. Anita iartist wangu, kana zviri kumufambira kana ari kupisa, it means kuti inini pisawo. Ndaifunga kuti Anita achaseva mainterests angu for long. Ndisiri kuziva kuti ipapo zvakabva zvatodhakwawo nekuti marelationship aAnita anga akunzi anga akufanira kuprova kuti relationship yake kuti inini naye hatisi kudanana. Saka we were now drifting apart. Saka ndaona kuti handisisina ground. Asi chandakanotisa kuti ndechekuti Zimcelebs haana zombosapota music yangu. Anga akungomirira kuti scandal waAnita rakaitika ndo zvaanopusha. Ndikamupa song anondiudza kuti ndondori ndoposta mangwana pane zvandaposta zvakawanda nhasi. But wotoona kuti 5 minutes after adaro obva aposta kana manati kana mabhaga. Ndainyanya ndotaura nemazita andaiona vachisapota mazuva kunyanya angari mazuva kuti ndaiona bhaga achipushwa stereke. Ndoti but sei usiri unipusha mapushira anita bhaga aya. Unza Popilo uri wangu chichi usadhipise ataura naLewis mazuva ano handichazi kuita nezveZimcelebs. Ona kuti pushirwa nyama yakaora kapanapa. But trust me, after Master rabuda ndakabva ndatokazi chaiye ndakamuramidza kuposta paFacebook ndotaura Pop10 wakashandwa ndikati amukoma mazuva ano ndikuita farming nditori bho chichi but vanhu vakawanda vakazviona, inini ndakazviona but zvaisataurika. Maona, saka that is what happened kuti vakomana vakandibvisa vakasiya wavaida Anita, ndobva vatanga kushandisa zvavakagadzira ivo, ndo vakagadzira narrative yekudanana kwaAnita, ndo vakaigadzira vakatanga kuishandisa kundidonedza. Pop10 ari kudai abukwa Shadhaya paanenge ataura zvakadhakwa ndo zvaikandwa, saka zvakundipinda mubrain kuti inini ndaye ndiri munhu wekuti ndikaburitsa song inonzi Brugwa nhasi paimangwana inenge yakurira, ndikaburitsa song 4 paimangwana inenge yakurira, ndikaburitsa song inonzi Sunda paimangwana inenge yakurira. Ndakazoona kuti handicharire semaririro ewayo pandakaburitsa inonzi Sota haina kuita power raita mamwe mapower mamwe masongs esa ndakaita before mo. Pandakazoti kuna Anita, let's end this. Kwaari zvazva uncomfortable because aiti wona Pop10 patakatanga kuna announce tine relationship ndanine 60k followers, ndakapinda 100,000 followers in a week. It means kuti takaita scandal iri naJaa Master harina kushanda, but pandikuti iwewe newe riri kuita sei riri kushanda. Ndikati Anita ndine mukadzi wangu hasi kufara. Anita akati handi pasine mukadzi wangu mari akati handi tinoita sei, handi tinotaura nemukadzi wako kuti zviri kuita zvatiri kuita izvi hapana kuti zvatiri kuita zvinoshanda, it's for the work. It was like akauya neexample yekuti tiri kuita lifestyle yekuHollywood yekuti tiri kutengesa trend rekuti tiri kudanana so that tinorira. And you know what, my baby mama that time, she did not argue but she said ndangoti ndingokudzaiwa kuti angoti ndizvo here zvamundikumba kwangu ndikufonerwa, hama dzangu dzakundifonera kuti boyo here, asi kana muri kuti ndezvebasa, aiwa ndezvebasa. But ndakanyatsoona kuti munhu wangu haana kugutsikana nazvo, ende unorambira sei munhu auya kumba kwako kuzogara pasi newe kuti inini nemurume wako tine zvatiri kuita, unomurambira sei? osona Anita angauya kuzotsanangurira madam kuti vasaite wari stereki maworks ari kuitwa. Exactly, maona. Exactly. And you know what happened now? Chakazoboa people don't even know kuti nda divorced nekuda kwaAnita ino. People don't know kuti inini divorce yangu yakasolidifyiwa nesituation yaAnita. Ndakaita wokutorerwa mukadzi anatsano wakati sha inini my ex-wife comes from a very rich family bro, but mwana anga akasacrifice kutambura neni achisekwa nehama dzake maona, but hama dzake dzakazoti sha wakatora mwana wedu ari hostess wakamutambudza wakamugarisa pamba ndinopupura. Mukadzi akasvika pakupfeka pedhi rejira. Mamboona kuti munhu anenge ari kuperiod obva atora jira achipfeka, ndo safa yaakaita munhu ye. Wakatombonyatsozama kutaura naye here Pop10 like hama dzacho kuti like maworks ari. Ndakatogara 2 more years nemunhu yeye, but the more yatairamba tichicontinue the more yandaiona the relationship yadhakwa maona, because kumarelatives ake ndanda kunzi kubva pandatanga kurira
ndakubata mwana wavo Rafa. Maona? Saka iye vakamuti takutora mwana wedu handiti. Vakamutora akadzoka. Asi manje moyo wake wanga usisiri pandiri. Kudzamara angoti haukona wangu. Inini handichada. She was open. Kuti wangu inini handichada ini. Maona? Ndobva ndati zveserious here. Maona? Saka ndakati fight handisi kuzoisiya yakadaro. Ndandati Anita, handei kuredhiyo kana somewhere tinotaura kuti it was a stunt. Zvinhu izvi zviri kundikwadza. And iye manje anga akunyara kuti no, Pop, takatoudza vanhu sha, we cannot make a U-turn. Do you know what Anita was not okay with? She was not okay with interview yandakaita kwa DJ Mbale. Mbale achinditi kwa Anita ari sei. Ndobva ndati mukoma wangu nemusikana waye hatina kumbodanana. Maona? Okazira kuti hama dzekuwifi ndakucorrecta narrative. Maona? Ndati nemusikana waye hatina kumbodanana. Ndobva clip iroro ratrenda ndikasera zuva rese pachipisa zvakaboha Anita. Wakazama kutaura navo here hama dzemadhama, wakazvakaramba kuti uzame kuvatsanangurira? Ndakazama kutaura navo, ndakagara pasi namai vemwana ndichivaudza kuti ndikatoti sorry mwana ndakamukanganisira, asi ndakatotaura ndikapupura kuti mbiri yakandipinda mumusoro zvekuti ndakungofunga kuti zvese zvinodiwa kuti mbiri iyoyo irambe iripo ndinongoita. Maona? Saka chakazoitika ndechekuti vabereki mukoma ndakabhaisa because hapana they are people of status. Vakaona nge mwana wavo arirutswa zvisingaite because vanga vakuvhunzwa. Maona? Fuck you, we are kuti let's move on. Fuck you, go suck your mother until she sucks her mother, bro. I will continue. Mukuona kuti why ndisingakwanisi kuita move on, or why ndakaita move on anyway. I moved on. Handina kufila bo Anita manje paka inini handida kutora Anita aramba kupedza chinhu chinene. Saka kubva nhasi ndikavhunzwa inini handambodanana naye ende chachiri chokwadi. Ukanoplaya live yoyo unonyatsoona kuti Anita akataura kusvika apedza kuti inini naPop we trying to keep it professional but ndotomudana ndagara ndichimuda. Ndakati zi why mumusoro mangu I was like zviri kubuda here zvinezvi. Live ichikata tiri kutrenda ndiri kuenda kumba ndakanomamiswa nemukadzi. Kurohwa chaiko. Ndakarohwa. I like the way you said it, bra. Ngoma tigonzi ndakarohwa. Unoziva kuti angatori makuseni ka kozi takaenda kuKariba akati kanoshita video remori ari. Saka mukempuka ndini ndanga ndine iPhone pavanhu vese. And Anita knew how to use an iPhone. So she would take my phone and put my filter, my view video, she my picture. Saka she had my pictures akazara more than 20 pictures mphone mangu. Handiti. Ndobva mukadzi amukira phone yangu ndobva wana ma picture Anita. Ndati ndakambopeputswa nezvibhakera. Munhu anorova yeye. But bro, you're a complete artist, bro. Because the way I was talking about it, ndakadhandwa mukoma zvibhakera not mambama. Apa inini my baby mama hasi munhu ane beauty imwe. She is strongly built. Big nyash, big what, big body, strong, fit. Akasimba wanidarika. Not kuti anondrova. But akandirova ndisingadzosere. Zvakabadza. Maona. Anita chakazoita chakandiboa ndechekuti akabva enda kuStar FM. Ndobva anoti Pop ari kunyepota tina kudanana. Akundibhaizira. Ndaitomuda akandirwadzisa. Kana inini naye tisingadanani sei akaenda neni kuCape Town, sei akaenda neni kuDurban. It was painful mukoma because as much as I remember kuenda naye kuCape Town nekuDurban kwakuri kuti ndanda kuti madhiri angu ese andaiwana emari ndaibvunza kuti isaiona Anita handisi kuuya pasina Anita. Isai Anita because tata level rekucharger same amount. So kuti taichaja kana tikati 1.4 times 2 ndo machajiro ataiita. Zvakandirwadza kuona Anita achishandisa love yoyo kuti first time yake kuenda kuSouth Africa it was because of me. Ndichiona achitenga first fridge, first stove, first what ndichifara kusvikira pakuzoshandisa kuti dai Pop tenanga asingandide aisambondiendesa kuSouth Africa. Ndobva nyika yese yanditi munoona kuti mabhebi ese handifarireni. Mabhebi handifarire.
anonditi Kangopinda. ndakatamba mwana wevanhu rafa. And you know what, zvakataurwa najournalist wayo ndo zvakaitika zvekuti ndakanzi ndiri kuabhisa girl child. Female fan base yangu inonditreata sekunge ndiri coward kuti ndakadya mwana wevanhu ndaida kumudyira musaga. Maona. Saka ndo maityiro zvakaita kuti ndakatsveyamisirwa ndikabhaizirwa marriage ndikabhaizirwa career but ndinonzi ndiite move on. What are the way you just said it again? Pop said even if you were a rapper, it was gonna work. Ndichambozama kurepa but ndinonzi ndiite move on from kuluza marriage. The way I love my daughter ndinochema when she asks me kuti daddy ndakusuwai daddy unozanda ndiri ku UK ndichiona mwana wangu tese nebaby mama takashaya kuti toti takatarisa shop yanga ine wedding gown and my daughter said that is the dress mommy is gonna wear on your wedding with daddy. Haasi kuziva zviri kuitika kuti vabereki Separate. saka hazvirwadze here izvozvo. It's hurtful. Saka now after zvinhu zvese zvambopera kudai so handichi, like nyaya idzi dzapera dzakaitika kudhara, have you tried like going back to her like just pouring your heart kunoratidza kuti haona chi ndiyare haona takapera haona hako kuti trust but every year ndinoti kuna Anita hai uri sei muzukuru wangu ari sei. Ndakatoti Anita mukoma mukoona kuti zvinhu zvandogara ndichitaura kuno kundakaunzwa nefamily yaVibes kateyo mukoma vazukuru ake manephews ndo vanhu vakandiunza kuti Popten uya kuAmerica kateyo anakirwa nesong yako yakati ada kushanda neyo. Ndobva ndati the way yandaiona zvinhu inini Anita nati MC Campton vamwe vese this is the opportunity. Anita uri kuAmerica ndiri kuuya haana kundipindura akaiignore message. Do you know what she did? Akaburitsa diss song a month ago but ukanomubvunza kuti vhura DM rako anokuradza screenshot andokuradza screenshot redm rake ndichimuti Anita I'm coming to America and I believe it's the time we can work again because ndinobhilivha kuti ndiri kunopinda muindustry yemainstream America yaunogona kushaya for as long as uri kuAmerica usina malinks iwaya. She did not respond. She responded with a diss song mukoma. Ezvinezvi handita married pamwe maybe ityira kuti maybe it can affect uyu yake kuzvinoafecta marriage yake sei kana iye achiziva kuti naye hatina zvatakaita. Saka zvinokwanisa kundudza kuti pamwe maybe Anita pamwe aitondida alright asi inini handinangonyenga munhu aindida saka ane bitterness because kana anga asina love yekuda kudanana kana kurara neni chii chinomurwadza pangoudza nyika kuti hatinamborara tese kana kiss chaiyo handizive. Mofunga nemanakiro akaita Anita ndingatadze kuda kunzi ndakambotsengawo. Varume vangani vamunoona vanonyepa kuti vakadya mabhebi. Saka inini ndakapusa here ndotasa mhenya inenge Anita yaya mukaradhi futi ndoti handina kumbodya ndakapusa. But obviously murume wacho I'm sure ndiye anenge akatoregera kufila comfortable kuti or something like that. Asi kana asiri kufila comfortable akanyora diss song ndiani? They are teaming up against me